terera Mwari vanotaura chokwadi terera Mwari vanotaura chokwadi Mwari anganyadzise chokwadi vamazuva Noa vaingotaura chokwadi vamazuva Noa ivo vaingotaura chokwadi namazuva Loti vaingotaura chokwadi Mwari anganyadzise chokwadi terera Mwari vanotaura chokwadi terera Mwari vanotaura chokwadi Mwari anganyadzise chokwadi zuro nanhasi vanotaura chokwadi zuro nanhasi vanotaura chokwadi Mwari anganyadzise chokwadi saka ruya runosanirika pakupedzisira runotiro ndikaremando taMwari anotaura chokwadi zvikanetsando taMwari anotaura chokwadi Mwari anganyadzise chokwadi chakanaka tinotenda ngatinamatei wakagara kutenga naponesi wedu Jesu icheto kutendai nyasha dzenyu nedogweni pakuchinjika tauya sevana venyu tinokumbira simba romweya mutsvene wairokupa kunyorwa kweshoko iri uye kupa kududzirwa kwaro kweshoko iri pakupera kwezvose Ishe munamatedu mukuru nekuti tose tiri pano tigoponeswa naJesu muponesi tinonamata amen. Tinoda kutenda nezuvo musoro wenyaya waiti iwo guta rerutiziro ndizvo saka dzidza kuti Jesu Kristu iguta rerutiziro rinotizira vose vakaneta vakaremerwa hamuriperi vana vaMwari. Jesu anoti uyai zvino vose makaneta makadii nayo makaremerwa ndichakupai zororo. Jesu ndiJesu wavaroi, ndiJesu wembavha, ndiJesu wemhombwe, ndiJesu wevanhu vose hamuriperi vana vaMwari. Tiri pano hazvive kuti tiri nani kudarikai muriperi vana vaMwari asi tiri kungorangaridzana zvaJesu unodii naye unotida akatida tikabva kwakasiyana siyana hamuriperi vana vaMwari vakatidzikinura nenzira dzakadii naye dzakasiyana siyana. Saka dai Mwari vatiitira zvakanaka zuva ranhasi musoro wenyaya unoti iwo zviratidzo zvatisingagoni kuignowa hamuriperi vana vaMwari zviratidzo zvatisingagoni kudii naye kuignowa. Pane zviratidzo vana vaMwari zvatisingagoni kuignowa zvatisingagoni kunyararira eidha tinonamata kana kuti hatidii naye hatinamati. Nyaya tinoona pana Matthew chapter 24 lava munhu waMwari kubva pavhesi ya 1 Matthew chapter 24 kubva pavhesi ya 1 kwamba zvino Jesu akabuda mutemberi akati oenda vadzidzi vake vakauya kwaari vakuratidza dzimba dzetemberi akapindura akati kwavari munoona zvinhu izvi zvose here kwazvo ndinoti kwamuri hakungaregwe ibwe pamusoro pebwe risingazowisirwe pasi hamuriperi vana vaMwari. Vhesi ndeya 3 Jesu ari panyika asati afa asati akwira kumusoro kudenga anotaurira vadzidzi kuti Jerusarema raizoputika ovataurira zvakare kuti ini ndichadzoka hamuriperi vana vaMwari. Saka Jesu akati agara patemberi manje vadzidzi havana kuhwisa nyaya kuti Jesu munoti kudiniko
nyika ino yakanaka asiri munoti zvinhu zvichafanara zvichaguma nemhaka yei tarisai kunaka kwazvo saka vakagara pagomo vari kuona temberi yejerusarema kunonzi jerusarema panguva iyoyo raiyevedza nekufadza nekuti ranga rakaitwa negoridhe saka pamazuva rakunomira jerusarema rairiflekta zuva raipenya hamuriperi vana vamwari saka richipenya vadzidzi vanoti jesu honai kunaka kwezvinhu izvi jesu anopindura achiti ndinokuudzai kuti zviro kwazvo pazvinhu zvese zvamuri kuona nekunaka kwazvo hapana zovi nedombo richasara riri pamusoro perimwe dombo jesu ari kuti kudii jesu ari kuti zvinhu zvamuri kuona zvakanaka zvichaparadzwa regai ndikuudze vana vamwari joina siti yamunoona nekuyemura haizoraundi yakamira mabuildings atinoona kunana china nanajapan haazoraundi yakamira nyika dzakanaka dzatinoyemura hadzizoraundi dziriko jesu anoti zviro kwazvo zvinhu zvese zvichaparadzwa ravapanga wasira munhu wamwari vhesi ya 3 wakati agara pagomo remori tapataura pofamba vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati kudii vakati timudzei kuti izvozvo vakati timudzei kuti izvozvi zvichazova rini nechiratidzo chekuuya kwenyu kuguma kwenyika zvichava chipiko hamuriperi vana vamwari saka jesu anoti abvunzwa navadzidzi kuti imwi jesu munoti nyika ichaguma tiri kuzvinzwa bati tinoda zviratidzo hamuriperi vana vamwari kuti tizive nguva kuti takaona tobva taziva kuti imi mava pedyo nekudii nai nekuuya hamuriperi vana vamwari rava vhesi shamari vhesi ya 15 eka naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza saka jesu anobva ati kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarehwa nomuprofita dhanieri imire panzvimbo tsvene unonava ngaacherechezve ino vari mujudhiya vari vachibvire kumakomo ngavatizve kumakomo pamusoro penenga reimba ngaarege kuburuka kuzotora zvino mumba make uri mumba ngaarege kudzokera shure kuzotora nguo yake amen saka jesu ari kunova shiri mbiri nedombo rimwe achitaura nyaya jesu akataura nyaya yekuparadzwa kwejerusarema number 1 number 2 akataura nyaya yekufa kwenyika ndoda tingatikumbai jesu ari kuprofita zvinhu zviviri panguva imwe chete ari kuti jerusarema richaparadzwa achiudza vadzidzi obva ati zvakare nyika ichaguma achiudza vadzidzi saka kujerusarema anotiko kana maona nyanga dzekuparadza yakataurwa nadhanieri yamira panzvimbo tsvene unorava ngaadii nai ngaacherechedze zvikanzi ari mujudhiya ngaadii nai ngaatizire kunze zvikanzi ari kunze ngaasadzoka mujerusarema uda ndikuudzei vana vamwari izvi zviri kutaurwa panapa najesu zvakatozadziswa zvakaitwa jesu apedza kuprofita nyaya iyi mumashure meabout 30 years mugore ra66 AD kuva kuti jesu azvabva pakauya murume ainziye Festus akakomba Jerusarema saka chiprofita chaiti icho kana mukaona Jerusarema rakombwa munofanira kutiza mobuda mujerusarema saka vanhu vaiverenga vaiziva zviratidzo zvenguva pavakaona masoja echiroma akomba guta rejerusarema majudha aiziva chiprofita vakatiza vakabuda kunze kweguta navadzidziwo vakabuda kunze kwechinhai kweguta saka murume aizi Festus aiva
eRoma ndiye akaya namasoja eRoma akakomba guta vangavida kuverenga chiprofita vakarwisa masoja eRoma varwisa masoja eRoma vanoita sevakunda kunonzi komanda izi Festus anodzokera saka adzokera vanhu vakati Jerusalema hariparadzwe takunda temberi icharamba iripo Jesu chiprofita chake waiva nhema izvazviitike Jerusalema yakavakwa nemadzibaba edu inokosha harizoparadzwe itemberi yaMwari vati chiprofita cheti kana maona masoja echiRoma munofanira kubuda mukati meguta saka vakaona masoja eRoma akomba guta vakabva vatora zvinhu zvavo vakabuda vanga vagara vari kunze vanotsvaka zvavanotsvaka vanotengesa havana kudzoka vakabva vatiza vakaenda kumakomo vakanga vasina kuverenga vakadzoka mukati meguta saka kunonzi kwakaita nguva about 4 years 5 years mugore ra70 180 kunonzi kunodzoka umwe komanda aiziye Titus adzoka akakomba Jerusalema vakada kurwisa general komanda ainzi Titus angati ndaiti zvekutamba akauraya vanhu vese vaiva mukati meguta kunonzi chakatanga chaitika haana kungotanga nekuuraya akatanga arikomba guta iri vanhu ndobva vatanga kufa nenzara pakaitika lockdown mukati meJerusarema maitika lockdown vakava nenzara tikakutanga vakaunganidza tikapera hapana vakagona kubuda kunze kunotenga chimwe chikafu saka zvikanetsa vanhu vakafa nenzara zvinonzi vakafa nenzara kusvika panguva yekuti vanga vaine mabhandi eleza vakatanga kugocha akapera vanga vaine bhutu dzechikumba vakatanga kugocha chikapera zvese zvikaitwa zvikapera kunonzi vakatanga kudya mhuka vakatanga kudya madhonga anga asingadyiwe vakatanga kudya imbwa dzanga dzisingadyiwe vakatanga kudya vana kunonzi vakaita majuti vakati wenhasi todya wako iwe mangwana todya wako nemhaka yei nemhaka yekuti havana kuteerera chiprofita saka vana vaMwari Jerusalema rakaputika chiprofita chikazadziswa saka chiprofita chisati chasara kuzadziswa ndechangu newe ndichimwe mazuva atiri kurarama ekupedzisira ravavhesi shamari ekudzoka kwaJesu ravapawasira Luke chapter 21 Baba, verse 20 inoti kudini zvino kana muchiona Jerusalema rakombwa nehondo zivai kuti roda kuparadzwa tazvitaura izvo verse 22 nokuti iwayo ndiwo mazuva okutsiva zvose zvakanyorwa zviitike verse 24 vachaparadzwa nomuromo womunondo wokutapwa kwamarudzi ose Jerusalema richatsikwa navaHebheru kusvikira nguva zvavaizika sasara nyika ino tokaba maybe chapter 24 verse 6 saka vana vaMwari mavhesi ari kungosimbisira Jesu achitaura zvaizvoitika but vanhu havana kuteerera vakafa saka macheso vekwedu anoimba zvikati vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora macheso aiimba nyaya yepaMatthew chapter 24 because kunonzi Jerusalema risati raputika kunonzi kwakauya benzi richiparidza richiti budai muJerusarema budai muJerusarema budai muJerusarema budai muJerusarema zvikonzi benzi rakatenderera richiparidza richitenderera richiparidza
kuzwa. Muri kwere vanhu vaMwari. Vanhu havana kudinai, havana kuzwa, vakashora benzi, vakatinopenga, kunonzi vakaribata, vakarirova, zvikanzi varirova, zvikanzi benzi rakaramba richitaura, kusvika benzi rafa, hondo iyi yakauya, vakaramba kuteerera. Saka Macheso ndo paanoimba, zvikanzi vamwe vakaudzwa, hondo nemurwere wepfungwa, vakamushora vakati paya anorwara. Rekai ndikudze vana vaMwari, pane vachashora tende rino, vakati upenzi zvinyiko zvinoitwa apa zviri zviri kutaurwa, asi neupenzi hwohu vamwe vachaponeswa, neupenzi hwohu vamwe vacharashika, vakakomborerwa vachateerera upenzi hweivhangeri. Vakaropafadzwa. Vhesi ya 6 shamari. Matthew chapter 24 kubva pavhesi ya 6. Vhesi ya 6. Muchanzwa zvokurwa neguru rekurwa. Saka Jesu akutaura manje. Chenjerai pakadeni. Jesu akutaura zvekudzoka pake. Akutaura zvekumasekupeisira. Svikai namba 1 zokurora Jesu. Muchanzwa zvokurwa neguru rekurwa. Zvikanzi muchanzwa zvokurwa neguru rekurwa. Mina ibudzwa naMwari. Mubvunzo wangu achitopa vhesi 3. Rabhi, tiudzei kuti kudzoka kwenyu kuchagova rini uye chiratidzo chenguva ndechipi? Saka Jesu ari kutiko pane zviratidzo zvamuchaona. Zvikanzi namba 1 muchanzwa zvokurwa neguhu rehondo. Amuri kuperana naMwari. Ndo mazuva atiri kurarama apa Russia neUkraine zviri kutaturana. Ndo mazuva atiri kurarama eBoko Haram. Ndo mazuva eISIS. Ndo mazuva ehondo dziri kuitika mukati menyika yatiri kurarama. Ndo mazuva atiri kurarama vanhu vaMwari. Zvikanzi muchanzwa nezvehondo. Tine hondo dzana makore dzisati dzapera. Rega ndikudze munhu waMwari, haisi nyaya yeRussia neUkraine. Zviratidzo zvekupera kwenguva, zviratidzo zvekuguma kwenyika. Rava munhu waMwari. Muchanzwa zvokurwa neguru rekurwa. Kwamba chenjerai musavhunduka. zvikanzi chenjerai musavhunduka. Kwamba shamari, nokuti izvozvo zvose zvinofanira kumboitwa. zvinofana kutanga zvaitika, asi kuguma kuchigere kusvika. asi kuguma kuchigere kusvika. Itochireva vhesi ndizve Paulo. Vhesi ya 7. Vhesi ya 7. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Namba 2 Noushe huchamukira ushe. Mira, pane kuoma fema. Zvikanzi rudzi kuchamukira chinhai rudzi. Amuriperi vanhu vaMwari. Nyaya yezinofobia haisi yepanyuzi, haisi yekufarira. Vanoverenga vanoziva kuti haisi nyaya yemashona nemazulu, haisi nyaya yemanzevene nemashona, haisi nyaya yemaZimbabwe nemaSouth Africa. Zvinhu zvakanyorwa mubhaibheri. Zvikanzi kurudzi kuchamukirana, marudzi achamukirana. Saka vanhu vaMwari, nyaya dzezinofobia, nyaya dzehondo, inyaya dzezviratidzo zvenguva. Rava shamari, noushe huchamukira ushe. zvikanzi ushe huchamukira ushe. Menzara dzichavapo. Madzimambo achamukira. Ndomukuva dzatiri kurarama. Iko zvino ndichitaura pano, ukama hweZimbabwe neweZambia hauna kumira mushe nemhaka yemaelections akaitwa. Vari kutosorana, vari kutukana nekuburana. Zvikanzi madzimambo achamukirana. Ukraine neRussia zviri kumukirana. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka patose. Patinova hazvina kugadzikana. Hazvisi nyaya dzepanyuzi. Vanoverenga nekuziva chiprofita chakataurwa naJesu agere pagomo vanozwisisa kuti zviratidzo zvevanenjemusi mukuru. Hama dzinodiwa, zviratidzo zvekudzoka kwaJesu. Rava munhu waMwari. Menzara dzichavapo. Nzara ichavapo. Amira munhu waMwari. Zvikanzi naJesu, chimwe chamuchaona kana ndada kudzoka, zvikanzi nzara ichavapo panyika. Tiri mukati menzara. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Hazvisi nyaya dzepolitics, hazvisi nyaya dzesangonaya kwemvura, inyaya dzezvakanyorwa mushoko raMwari. Mukatarisa kuona Somali, vanhu vari kufa nezvara. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Izvi muno muZimbabwe
zvakashoma zvikanzi nzara ichavapo panyika. Saka hadzisi nyaya yevatungamiri vedzinyika, inyaya yekudzoka kwaJesu ravashamwari vese. Nehosha nokudengenyeka kwenyika, nehosha zhinji, nehosha zvirwere zvikanzi pachava nezvirwere zvisingarapiki. Kana HIV/AIDS hatichatauri, kana varana Ebola hatichatauri, vanhu vari kuparara nekufa. Hamadzodiwa takabva muCovid-19, madhokta akasarenda akati taneta inyaya hatiikwanisi. Jesu akazvireva kuti kunyange madhokta eIndia zvirwere zviri kuuya achazvikoniwa, kunyange veChina havangazvirapi, kunyange makaenda kuAmerika hamungapori. Chazezeta COVID yakarova madhokta akasarenda akati firai mudzimba, hamadzodiwa. Zvakanyorwa mushoko raMwari ravashamwari. nekudengenyeka kwenyika kunzvimbo zhinji, Maearthquake achavapo. Ukatarisa izvezvi, Joni earthquake yakabva kurova, nyika dzakawanda dziri kudengenyeka, mabuilding achidonha. Hamadzodiwa, hazviri sainzi, basi inyaya yekudzoka kwaJesu. Ewe munhu waMwari, asi zvinhu izvozvo zvinoizvozvo kutanga kwekutambudzika. zvikanzi hamusati matanga. Kana dziri nyaya dzezvekote, nyaya dzehondo, nyaya dzenzara, Jesu unoti kutanga kwenhamo, kutanga kwekutambura panyika, zviratidzo zvekudzoka kwaJesu. Manya kuna vaTesalonika vekutanga chapter 5 from verse 1 kubva pavhesi 1 inoti kudini? Asi kana dziri nguva nemisi, Paulo vari kuparidza nyaya yekudzoka kwaJesu. Tikati kana ari nguva nezuva rake famba. hama dzangu hamufaniri henyu kuti munyorerwe chinhu. Yes, Nokuti imumene munoziva kwazvo yes. kuti zuva raShe rinosvika sembavha usiku. Hanzi zuva raJesu rinouya sembavha usiku famba muMwari. Kana vachiti rugare nokugarika, Zvikanzi vachati rugare nekugarika famba, ipapo kuparadzwa kuchava kukurumidza. iko zvino madzimambo enyika ane mavision 2030, vision 2060, vari kupuromisa nyika rugare. Mapoliticians epasi rino ari kupuromisa kuti zvinhu zvichanaka, nhamo dzichapera, tichava nerugare panyika. Vakawanda vari kupuromisa, nevaprofita venhema vari kuprofita zverugare nezvekunaka kwenyika ino. Bati shoko raMwari riri kuti pavachati rugare, ipapo nhamo ichasvika. Rega ndikuvipise munhu waMwari, nyika ino haina rugare, nyika ino haina rugare. Zvirwere zvicharamba zvichiwanda, hondo dzicharamba dziripo panyika ino, madzimambo acharamba achimukira panyika ino. Hamadzodiwa nemhaka yei yekuti izvi zviratidzo zvekuguma kwenyika. Nyika ino hamadzodiwa, haisi yakanaka, ichanaka bedzi kana muponesi auya. Saka Paulo anoendesa mberi, anobva kuti zuva iri rinouya sembavha kuvanhu vasingateereri chiprofita cheBhaibheri. Vachashamiswa nekuuya kwaJesu, asi kuvanhu vanoverenga vari kutogadzirisa nyaya dzavo naJesu, vari kutogadzirira kuuya kwaKristu. Vanhu vanorava zuva raJesu hauye sembavha vachange vakagadzirira, because vakaona zviratidzo, vakaziva kuti zviratidzo
Kristo shekuya kwa Yesu ya sisi ndio mama Sasa watoto lepe. Lepe pesa 18 Maruzi akatamwa. Nokutamwa kwenyu mpaka shika. Akatamwa nokutamwa kwenyu. Nokutamwa kwenyu mpaka shika. Ndimwe ndakutaura. Nenguva yavakamba kuti vatongwe. Uye kuti mupe varanda venyu mubairo. Ivo vaprofita. Vavatene. Vavanotya zita renyu. Vaduku navakuru. Uye kuti muparadze avo vanoparadza nyika. Amuriperi vanama. Nyika ino iri kuparadzwa nevageremo. Zvivi ndozviri kuparadza nyika ino. Hondo dziri kuitika pakati penyika. Vanhu vanokara vakaishoisa. Nhamo dziri mukati menyika. Vanhu vane moyo yakaipa. Saka Mwari vanotivo ndichaparadza vakaipa. Nhamo dzatiri kusangana nadzo nezvirimo zvimwe zvirwere zviri kutinetsa nhasi zvakagadzikwa mumalebhorotari nevanhu vakaipa. Saka Mwari ari kuti handingarambi ndinyerere. Pane vanhu vari kutambudzana, pane nherera neshirikati. Vanhu vangu vari kukuchema nekuda kwevanhu vakaipa. Saka Mwari vanotivo ndichaparadza vanoparadza nyika. Saka Mwari achaparadza kuipa kwenyika nevagere mukati menyika, vanoita zvivi mukati menyika, kuparadza nyika ino. Vhesi inotevera munhu waMwari. Luke chapter 21 verse 25 inoti Luke chapter 21 verse 25. Luke chapter 21 verse 25. Verse 25. Zviratidzo zvichavapo pazuva napamwedzi. Zvimwe zviratidzo zvikanzi zvichavapo pazuva napamwedzi. Ndokumira mai Yohani vayozogara nevana pamberi avo. Vana vasanesa. Luke 21 verse 25. Zviratidzo zvichavapo pazuva napamwedzi napanyeredzi. Pazuva. Tangidza vhesi. Zviratidzo zvichavapo pazuva. Zvirai zvikanzi muchaona zvimwe zviratidzo kudenga. Zvimwe muchazviona panyika. Zvikanzi kudenga muchaona zviratidzo pazuva. Nyaya dzamunonzwa dzemaekiripusi nedzamakaona dzekuti zuva rakasviba, mwedzi wakasvenuka ropa, hamadzodiwa. Hadzisi nyaya dzesainzi dzekufara tichiti hwei muone, inyaya dzekudzoka kwaJesu. Zvikanzi muchaona pamwedzi nyeredzi dzichiwa, idzodzo zviratidzo zvekudzoka kwaJesu. Rava munhu waMwari. Vhesi inotevera Isaiah chapter 51 verse Isaiah 51 verse 6. Teerera munhu waMwari. Tarirai kudenga nameso enyu. Mucherekedze nyika pasi. Nokuti denga rose richanyangarika somuti. Nyika ichasakara senguo. Vageremo vachafa seunyunyu. Asi poneso hwanu vakava nokuvira. Hamadzodiwa. Zviri kuitika izvi zvakaprofitwa kare naIsaya. Zvikati nyika ichasakara senguo namba 1. Tiri kureva pamazuva apo nyika yasakara. Vakaenda kuHarare kudhara vanozwisisa kuti haisiyo Harare yekudhara. Harare yasakara. Vakaenda Joni kare ichiri kuziwendera. Vanozwisisa kuti Joni yapera, haisiyo sekare. Zvikanzi nyika ichasakara senguo. Izvi vari kuenda UK vanokuudza kuti vakaenda UK ndo vakaenda kare. Iko zvino UK yapera. Vakaenda kare ndo vakatenga masendi vakavadzipa, asi zvino upenyu honetsa. Muripere vana vaMwari. Zvakanyorwa mushoko kuti nyika iyi
mapete vanhu vachafa semasvosve takabvana covid-19 amazhinji takaparara vanhu vakafa senhunzi zvakanyorwa neshoko raMwari zviratidzo zvenguva zokera kuna Luka shamwari 21 verse 11 inoti kudii? Verse 11 kudengenyeka kukuru kwenyika kuchavapo zvitaura izvi nokuti dzimwe nzvimbo ava nehosha nezvinotyisa nezvivatidzo zvikuru. Luke chapter 17 amadzodiwa izvi zviratidzo zvenguva zvatisingagoni kunyararira kana kuignora. Ega unonamata hauna mati, une mari kana kuti hauna, unoda kana kuti haudi. Nyika ino amadzodiwa yakutopera. Nyika ino yoenda kumagumo. Nyika ino yoenda kumawere. Nyika ino yaipa. Nyika ino yakuuraya. Nyika ino yakutakara senguo. Verse Luke chapter 17 kubva verse 20. Sezvo zvakanga zvakaitawo namazuva Loti vaidya nokuvenga nokutengesa nokusima nokuvaka. Muri kupera vanhu vaMwari. Jesu anoti sezvanga zvakaita pamazuva Loti namazuva Noa ndozvazvichaitawo pakudzoka kwaJesu. Zvikanzi vaidya nokunwa. Muri kupera vanhu vaMwari. Zvikanzi kana moona sepamazuva Loti zvozokurodzeka moziva kuti Jesu ava pedyo nekuuya. Pamazuva Loti muSodhoma neGomora ngochani dzaivapo, varume nevarume vachiroorana. Peter naJohn vachitsvaga Moses naSusan ngochanikazi muSodhoma neGomora. Zvakaitika rakaparadzwa pamazuva Loti. Zvikanzi ndozvichaitika namazuva ekupedzisira. Pamazuva ekupedzisira vaMwari avo mapurezidendi edzimwe nyika akusaina mitemo inoti murume nemurume ngaashate nevamwe vafundisi amadhamu vanoparidzira mari kwekuponesa vanhu. Vari kuparidza kuti varume navarume ngavashate. Vari kushatisa ngochari mukati mezvinyika. kuJoni mitemo yakatobhadhiswa kuti ngochari ngadzivepo. Kunyange mumachechi kwakushatiswa varume navarume sezvanga zvikaita namazuva aLoti. Ndozvazvichaita sepamazuva aNoa. Ndozvazvichaita. Zvikanzi vaidyawo nekunwa. Ndikureva kuti mazuva apo vanhu vari kudya nokunwa. Kudya hakuna kuipa, kunwa hakuna kuipa, asi kamudyiro nakamunwiro vari kunwa zvisirizo vachidhakwa zvisirizo. Ndozviri pamazuva ekupedzisira. Ndinoona mazuva apo nyika yakuzipa, mapiyano akunakidza, hazviti zvitsva amadhodiwa. Zveziyo dzakurira nhasi vanhu vachipenga nenyika vachinakidzwa nenyika. Ndozvanga zvikaita pamazuva aLoti. Vachiramba ivhangeri vachiti zviri nani kutsvaga maspika. Nyika yakunaka yakuzipa, but havana kuziva kuti moto waiuya. Havana kuziva kuti mvura yaiuya. Ndo mazuva atiri kurarama hamadhodiwa. Ndosaka tiri pano kuyeutsirana kuti hamadhodiwa izvi zvoitika mukati menyika. Zviri kunongedza kuti nyika ino yoenda kumagumo. Yavavhesi munhu waMwari. Jude chapter 2 verse 7.
seSodoma neGomora namaguta akapoteredza akazvipa kwazvo saizvozvo upombwe neukutevera imwe nyama. Roma chapter 1. Roma chapter 1 26 na 21. verse 26. Saka Mwari wakavaisa pakuchiva kumanyadzisa nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa henyu. Vanhukadzi vakazi vachazvara mimba vagorwadziwa nepamuviri vakarishandura basa iroro vakati nesuwo taakuda kuva varume famba munhu waMwari. rivo basa ravasina kusikirwa. Saizvozvo vanhurume vavo vakasiya basa rakasikirwa vanhukadzi vakakundwa nokuchiva pakati pavo. Vanhurume vachiita zvinonyadza navanhurume. Mbochani muri kutiwa mira zviri kubvaizwa neshoko raMwari. Zvikati vanhukadzi vakasiya zvavakasikirwa, vanhurume vakasiya zvavakasikirwa. Imbwa hatina ngocha, mombe hatina ngocha. Asi mumazuva ekupedzisira, hanzi vanhu mumazuva ekupedzisira vachasiya, vacharamba vanhukadzi vachida vanhurume vakafanana navo. Mweya weSodoma neGomora zviratidzo zvekudzoka kwaJesu. Vhesi inotevera munhu waMwari. Timoteo chipiri chapter 3 verse 2. Vhesi ya 2 inoti kudini? Nokuti vanhu vachava vanozvida. Mira hapo pati musoro wenyaya uri kuti zviratidzo zvatisagoni kuignowa. Tikazviignowa tichaparara, asi tikazviongorora totsvaka kundiso tichaponeswa. Ifamudzwe chimwe chezviratidzo famba. Nokuti vanhu vachava vanozvida. Mazuva ekupedzisira vanhu vachava vanozvida. Famba munhu waMwari. Vanoda mari. Famba munhu waMwari. Vanozvirumbidza. Vanozvikudza. Zvino mazuva akaipa zvekuti vanhu vakuda mari, zvekuti anogona kuuraya munhu achida mari. Zvino mazuva akaipa zvekuti vanasisi vedu kuna naNigeria nanaChina nanaDubai vakuvata nembwa vachida mari. Zvino mazuva akaipa ekuti vanhu vakuda mari zvakadai. Zvikanzi vanhu vachava vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanozvida, vana manyawi. Vakambova nezivo dzarasi dzinongoti inini ndorira, inini ndeshe, iwo hauzive, inini ndoziva, inini ndiri chibaba, inini ndiri churu, iwo hauzi churu. Zivo dzanhasi ndedzevanhu vanozvida, vanozvikudza, vana manyawi. Famba munhu waMwari. Vanotuka famba vasingateereri vabereki. kana vari vana vacho mumazuva ekupedzisira vabereki vanenge vasingateereri. Dei dziri nhubu nunzvatunzva. Saka vana mumazuva ekupedzisira zvinongo mukamangwana tikati hatichadi chikoro. Inazvichadi zvekuchikoro hatichadi. Vana mumazuva ekupedzisira akatumwa nemubereki haateereri. Mwana mumazuva ekupedzisira zvikanzi vabereki imwe nyaya. Vabereki vari kuchema nevana vakudhakwa vasingateereri vabereki. Vana vari kuita upofu, vana vari kuda zvevarume vasati vasvika zera. Haamazodiwa inyaya yapamazuva ekupedzisira. Ukaona zvirimo pamako usavhunduka kana kuchema. Namata Mwari kuti Mwari ndibatsirei pamazuva ekupedzisira. Vhesi munhu waMwari. Vasina rudo chairwo. Vasingadi kuyanana. Mirai tikagara pamazuva ekupedzisira havana rudo chairwo. Vanonyerana, vanoita zino ireba. Ukaona achisekerera chenjera kurumwa.
ore mazuva ekupedzisira anogona kunyera kunyangwa muchechi kuti ona zezi racho zezi rimwe kunge kune Jesu baba havachinji vanhu mazuva ekupedzisira havana rudo chairwo vana vaberekwa novengana vamwene nevaroora hama nehama zvikanzi rudo kuchapera zviratidzo zvikumazuva ekupedzisira nevanhu vamwari vasingazvizori havazvizori vanhu vamwari vane hasha vane ukasha vasingadi zvinhu zvakanaka havadi zvinhu zvakanaka vanouraya vana vachiuraya vabereki vabereki vachiuraya vana havazvidzori vane ukasha izvozvo zviratidzo zvemamazuva ekupedzisira tine nyaya iri kunetsa pazhombe yemukomana akabva goka waenda kunokorokoza akaurawa iko zvino kuve zvitunha chinotaura inyaya dzepamazuva ekupedzisira reva munhu wamwari. Verse 13 asi vanhu vakaipa navanyengeri vachanyanyisa pakuipa vachisausa vamwe sausa ivo nokuda pa24 dzamatero zvinhu zvamuri kuona izvi zvichavadzera pamazuva ekupedzisira amuri kweri vanhu vamwari zvikanzi vanhu vacharamba vachipa zvamuri kuona zvishoma nyika inoitatyisa joni kuno zimbabwe chiri nani joni unototya kufamba kuine rima joni kunototyisa upenyu hwako unenge uri mumaoko foni vanotora banga vanobaya vanouraya munhu sehuku saka mazuva ekupedzisira vanhu vacharamba vachipa ndonyika yachikwerasi hazviti zvitsva Jesu akazviprofita kuti ndezvepamazuva ekupedzisira rava munhu wamwari. Matthew chapter 24 verse 23 verse 23 famba zvino kana munhu akati kwamuri tarirai Kristu uri pano kana apo regai kutenda nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vacharatidza zviratidzo zvikuru zvakadadisa kuti kana zvichibvira vasause navasanangurwa amazodiwa rimo mazuva erinana vaprofita vawanda vanhu vane confusion kuti ndoenda kupi kuchechi umwe akatibata skrini umwe akatiita chakati umwe akatiita chakati zvikanzi chenjerai kumazuva ekupedzisira kana musingaverengi muchapedza machechi ukamanya ukanzwa kuti kuda Kristu ukamanya uko ari kuita zvakaipa ukamanya uko ari kurira ukamanya uko anzi ari kurira ukamanya uko anzi akuda kuita zvakanaka mazuva ekupedzisira reva munhu wamwari. Verse 26 zvino vakati kwamuri tarirai uri kurenje regai kubuda tarirai uri mudzimba dzomukati regai kutenda musatenda. Verse 27 nokuti semheni inobva mabvazuva ichipenya kumavirira izvo zvichaita kuuya kwemwanakomana womunhu zvichaita kuuya kwaJesu. Kuchanzwa kuti Jesu ari gokwe Jesu ari guruwe kukamuka chimwe chisikana zvikanzi Jesu weguruwe ari mukadzi vanhu vakamhanya vakaenda ikoko Jesu weguruwe nhasi havinoti ari kupi kuchanzwa kuti ari dandani zvikanzi musanyepekwa ini mumazuva ekupedzisira Jesu haashedzeke kuti ari pakati zvikanzi semheni inoonekwa pano yogoonekwa kulandani yogoonekwa China yogoonekwa DRC yogoonekwa Zambia yogoonekwa Mozambique zvikanzi ndokuuya kwaJesu haudzigwi kuti Jesu auya unozviona wega zvaka 174 tarirai kunouya namakore Jesu ose achamuona naivo vakamubaya kunyange vakamuuraya ose enyika achachema
vachachekwa wangu. Amen. amadzodiwa Mwari vaisa signature chikanzi Jesu unouya nekukasika unouya namakore vese vose vachamuona kunyange navakamubaya vachamuchema amadzodiwa Jesu unouyazve Jesus is coming again. Wakati pazviratidzo zvenguva ndizvo zviri kuitika zvamadzodiwa tiri kuzviona kunyange pasina vhesi unoona kuti kamupombero koita vanhu koshura rutongo kana pasina vhesi unoona kuti kamupiro kacho kautsinye kacho zvoita nyika maneje usi mukuru kupisa kuri kuita zuva hakuzi koga zuva risati rabuda zvakanaka kuri kunzwa panyuzi kuti kune heatwave iri kuuya hazisi sainzi inyezi mazekupedzisira mafladzi ari kurova iko zvino kusouth africa kunonzi kune mhepo inopenga iri kuuya nemoto iva dzichiparadzwa amadzodiwa zviratidzo zvekudzoka kwajesu verenga vhesi munhu wamwari Matthew chapter 24 verse 14 inoti kuti ivhangeri iyi youshe jesu anoti richaparizirwa munyika dzose aiwa ndingoite chinhu ka chive chapupu mumarudzi ose ipapo kuguma kuchasvika. teerera munhu wamwari pamazuva anoti Mwari akatuma Loti akati handingaparadze vanhu ndisina kupaonesa asi vakaramba pamazuva anoa Mwari vakatuma Noa vakaramba kupinda muareka pamazuva ekupedzisira Mwari vanotiwo ivhangeri youshe richaparidzwa munyika dzose chive chapupu ipapo kuguma kuchasvika Jesu adzoke kana vhangeri yeumambo hunouya isati yaparidzwa amadzodiwa saka ndotiri pano ndoyandimisa udhaisa ikati shamo ichimbomira zvekutsvaka mari umbonyeverawo hama dzako dzeingezi hama dzako dzetana dzingonyevevhawo kuti vakomana hama neshamwari vana mai nana baba pane nyaya iri kuuya saka inyasha dzajesu kuti tigadzirire kuparidzwa kwevhangeri itesimoni yekuti vhangeri rakahwikwa patara vakatenda vakapeta vakarega vakarega Hererai Mari vanotaura chokwadi Hererai Mari vanotaura chokwadi Mwari anganyadzike chokwadi Hererai Mari vanotaura chokwadi Mwari vanotaura chokwadi Mwari anganyadzike chokwadi pamazuva anowa wainotaura chokwadi namazuva anowa wainotaura chokwadi Mwari anganyadzike chokwadi amadzodiwa Mwari havanyadzise vanotaura chokwadi enorambe 24 murume wamwari vhesi ya 37 saka mumazuva edu Mwari vanotiwo vasati vadzoka vhangeri yeumambo vhesi 24:14 iri kufanira kutanga yaparidzwa kuti kana Jesu adzoka hapana munhu anozotiye Mwari mune fevha seiko vakangoudzana vhiti Mwari mune fevha sevakangoudzana gorombe Mwari mune fevha seiko vakangotaura neavo chete usina kutaurawo nemi Mwari anoti vhangeri kumunhu wese pasi rose kuti munhu aite sarudzo aite sarudzo saka Revelation chapter 14 verse 6 Jona anoratidza mazuva ekupedzisira vanoti zvino ndakaona umwe mutuma achibhururuka napakati pedezi akabata ivhangeri isingapere kuti aiparidzira vanogara panyika
kumarudzi ose ndimi dzose navanhu vose vakati nenzwi guru ityai Mwari mumurumbidze nekuti nguva yake kutonga yasvika namatai wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura mamazodiwa ndovhangeri yataringa pano kumazuva ekupedzisira kuti tikwererane nekugadzirira zvekumazuva ekupedzisira ravavhesi munhu waMwari tichinovhara. Matthew chapter 24 verse ya 37 verse ya 37 inzwai sapamazuva anowa yes ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. eka papai nokuti sapamazuva iwayo yes mvura zhinji isati yasvika vaidya nekunwa nokuwaniswa misongo haina kutanga navo kusvikira zuva zvinomwiwa Noa akapinda naro muareka. zvinonziwa hazina kutanga navo kusvika Noa apinda muareka famba munhu waMwari vasingazivi kusvikira mvura zhinji yauya kusvika mvura zhinji yauya ikavabvisa vose ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. John 1 verse ya 10 to 12 tada kuvhara nyaya tada kunamata nevanhu vanoti Mwari zviratidzo tiri kuzviona izvi hazvidi kana muparidzizvi hazvitombodi mavhesi vamwe titori mukati meurwere tiri mukati mekushungurudzwa nevana tiri mukati mekuvengwa nezhama nevavakidzani tiri mukati mekunzwa zvehondo tiri mukati mezvinhu zvakaipa tiri kutopiswa nezuva tiri mukati mezviratidzo izvi ndava munhu waMwari. John chapter 1 verse ya 10 yes wakanga ari panyika Jesu akauya panyika izviri kumazuva evanhu veJerusarema akauya kuvanhu veJerusarema asi vakaita sei shamwari wakanga ari panyika yes asi nyika haina kumuziva havana kumuziva wakauya kune zvake asi vanhu vake havana kumugamuchira vakamuramba veJerusarema asi vose vakamugamuchira akavapa simba kuti vave vana vaMwari kuti vanzi vana vaMwari ivavo vanotenda kuzita rake. Hamadzodiwa dai Mwari vatibatsira tisadzokorora zvepamazuva anowa. Vepamazuva anowa vakaramba vhangeri, vepamazuva anoti vakaramba vhangeri. VeJerusarema bezuva rakaparika vakariramba. Pamazuva edu vari pere vachariramba. Harisi zano raMwari rekuti vanhu varirambe, izano raMwari rekuti vanhu varigashire vagoponeswa vasazoparadzwe. Vachaparadzwa nyika ino, vanhu vachagashira Jesu vachange vachifanana nevanhu vakateera Noa vakapinda muareka. Saka vachaparadzwa nyika ino nezvainoparadzwa nazvo, vachange vaina Jesu, vachange vari vanhu vari kusevesai, vari vanhu vachaponeswa. Vese kupedzisira shamwari Matthew chapter 24 verse 33 na 34 verse 33 tinamati saizvozvo eka nemiwo kana moona izvozvo zvose zivai kuti wava pedyo pamukova. Jesu ava pedyo pamukova amira. Hama dzekwedu dzinoimba zvikati taringaone Jesu amire pamukova, vanoimba nemhaka yei? Vari kuona zvinenge zvichiitika afamba munhu waMwari. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri rudzi urwu haringatongopfuuri kusvikira izvozvo zvose zvaitika. Jesu adzoka. Verse 35 denga nenyika zvichapfuura shoko rangu haatongopfuuri. Asi shoko raMwari haringapfuuri. Toda kunamata nevanhu vanoti Mwari tibatsirei. Hatisi kuita sevanhu vemazuva anowa, nevanhu vemazuva anoti, nevanhu veJerusarema,
tiri kumazuva nekupedzisira todawo kuwanikwa tiri kurutivi rwevachaponeswa pachauya Jesu. Vane munamato ivowo simukai tiende kuuya kunamata. Vanoti Mwari apo muri kudzoka kechipiri tichiona izvi zvese zvimabhera achirira muchitipa maoni saini masaini machirira wono dziri kutsva vanhu vaMwari masaini ekuti Jesu ari kuuya. Russia neUkraine zvamuri kunzwa hazvisi news, ihuta yekuti Jesu unouya. Mambo emadzimambo nashe wamadzishe topinda munyika iri nani isina esi, isina kufirwa, isina kurwara kana kurwarirwa, munyika isina BP, isina musoro. Ndoyatinoda kupinda mairi. Saka musangano uno uri kugadzira vanhu vachapinda muumambo huri kuuya, kwete hweZimbabwe, kwete hweAmerica, kwete hweJoni, asi huri kuuya huri nani. Unogona kuenda Joni ukafa, vamwe vakaenda vakadzoka mabhokisi. Unogona kuenda UK ukadzoka kusashuva, vari pane umambo usinganyasi. Vakadaro toda kunamatanira iyo zvatinamatire vanhu vamabatira vaitoda kupinda muumambo. Ngatidzore hope dzedu kunamata. Baba wedu vari kudenga, Naponesi Jesu, tinokutendai Mwari nekutinyevera nekutiratidza kuti tione zviratidzo zvekupera kwenguva. Isu tose takasimuka, pamwe pacho Mwari kuvhunduka kutya zviratidzo izvi. Tipei simba Mwari patinozviona, tive nemufaro kuti Jesu Kristu mavari pedyo. Tibatsire Mwari kuita madecisions anobatsira mweya yedu kuti igoponeswa pazuva iri. Tibatsire Jehovha kuti tirege kutya musi wenyu mukuru, asi tive tinoufarira nekuti tinenge tava kudivi rakanaka. Tibatsire Mwari nemhuri dzedu kugokera vamwe kuti tirambe tichiuya kumusangano uno tichidzidziswa zvinhu zvinoita kuti tiende kuruponeso. Mwari Baba, kuna umwe munhu asimuka pamanheru anhasi ari kuzwisisa nyaya yezviratidzo zvenguva. Iye ane zviri kumunetsa, zvimwe zviratidzo zvacho zvatosvika mumba make. Tinokukumbirai Jesu Kristu, batsira nyaya yake, murwireiwo hondo dzake, kana kuri kushaya zvokudya Mwari murangarireiwo pamazuva okupedzisira. Kana uri urwere nekuda kwekuti auya kumusangano uno wokuzwa shoko renyu, Jehovha Mwari wekudenga, tinokumbira nyasha dzenyu dzimuringane. Vamwe vatogarirwa navaroyi kuti vashungurudzwe usiku. Jehovha Mwari, kuna vose vanga vakateerera shoko ramanheru anhasi, tinokumbira mutumire vatumwa venyu kunoisa protection yenyu pavari. Varangarirei Jehovha, muvachengetere nguva inotevera, varambe vachiuya mangwana kuzonzwa shoko renyu kuti kuda kwenyu kuzadziswe. Ndokunamato wedu naJesu anogara nekusingaperi. Amen. Tienda Mwari wakutedza kanaka, Mwari wakukomborerei.